zvoshechindiringai neziso rorudo ndichengetedzeiwo shete ndinomurazvo womoto ndikombei shetendikombei masoja ese edenga ngaauyeaichimbogaraiasiaaaaa zvezvimadonha ruvibhese chingodanwa mungazvenakidza ndoshanda se fonera baba brenda mweya unguda kubuda of all the things mani yokungoti rovachele ndakazvigashira premier league autori ha takazviona ha mviromviro takadziona season ichitanga ndongoti rova rwako chere ndisari nechiremera chishoma chandinacho akatongota se yatungamira kuti yakazvonokwa sei ndiudzewo ana uchida unondiuraya ndokuudza mani yalo baba brendo mwana ngutumira mari kuno hazvina kumira mushe maivofa kungomuruka bp from norway tumira inoisa paya paworld remit mwanangu nditumire ndinotora tumira paworld remit mwaaachisa pako kudi toraseuchitandaiwe ndonotora ndinongotsvaka the nearest outlet nemapickup points ese seven more than 720 ndoshaya pedo pokungwavaira ndichiinda kunotora maiishaiwi mari world remit inoshaya mari iwe unoizivirepo wakambotora mari kuworld remit akundizivira as I was saying tumira mari mwanangu paworld remit ka woshandisa promo code handiti unozviona yakaimbuya va pearson yakanyogwa namacapital letter mwanangu i-one word rakangonyogwa kuti mbuya va pearson kuitira kuti ubvisirwe discount ye10 pounds peunotumira handiti unozviona ipa mai upenyu unogona kuvashaiwa unoita nherera for free nje mwanangu allright good tumira mani yuasika kana tagara uchida kundibatsira ne mamenda pamuromo musina kana simba kausingadunoreka unozviwa ubvise futi rubhuruku rwako ndohumwe guri kufamba kuchipa vanhu mucherecho dzokukundikana makamutengera rimwe ndichikutengera ne maniyo hako zvinotokudzimirai tv mina